Right, streets social media mandinoswera mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndiri nebosi zvakare, ndiri nisekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle. Tinaro post randoda ndikuratidzei imutauro comment section kuti munofunga nezvepost iri. Asi ndisanda kuradzai ndine muzukuru wangu anonzi Julius. Julius manje anospecializa nezvemafoni kunyanya eHuawei anditi. So Julius anowanikwa panonzi paNikismo. Nikismo ndo iri pakona Bank Street neChinoi Street muguta reHarare. So mukapinda paNikismo munoenda mushopu yakanzi yo G number 1A. G number 1A munobva mamuona imomo ndo mushopu make. Mubva manosupportani Julius. Ndizvudi kwamuri vazukuru vasekuru Sain. Thanks very much for your unwavering support. Thank you very much for your unwavering support. So post randaya naro nde iri panapa. Post iri ndi Sister Fungisai. But pane mfesa akadena wanonzi Farai Mango. Vakakanda foto ravo obva komenta obva ati Fungisai watochembera. Fungisai anotora nguva akabva apindura obva atizvoni. Akatora nguva atora 1 week. Azopindura later obva apindura achiti zvoni. Ndo zvipa pamogona kuzverengera. Abva ati everyone and every year I get 1 more year from God. You are blessed if yours are subtracting. It wouldn't be nice kukuona uchira and it would be nice kukuona uchikambairage. Musanodena vanhu azvirevo kuti havagona kupindura yaniti macelebs nemasocialites vasiyei kumapages avo vachiita zvavari kuita. Because iwo ngati kumunhu uri kutochembera wazviziva kuti kana iwe everyday uri kuchembera each and every minute and second munhu wese pane asiri kuchembera. Imi ndimunoramba kamuri vanovadika naFaraya maya maasangana nazvo tichakuonai makukambaira. Aiti amene munoona sei post iyo azukuru boy here kupindurana uku kana kuti kuatakana zvakadai. Pane changa chakaipa here kubvudzana kuti uri kuchembera kana Amen. Ngataura no comment section kuti munofunga nezvepost iri. From Mango side the only Zimbabwean uncle, but no chitichi. Much love.